Ndiri kuti varume ngatibatei revolution yedu zvakasimba. Geza revolution ndeye munhu wese. Mukatarisa vaive kuZANU PF vari mugeza revolution, vaive kumapato anopikisa ese vari mugeza revolution, kureva kuti tasanganiswa mupunga, witi, chibage, zviyo, zvese tasanganisa pamwe chete kuti tiite chinhu chimwe chete. Chinhu chimwe chete chatasanganisira apa kutya nzara. Tiri kuda kuedza kurwisa nzara tese, nekuti nzara yapinda mumusha. Vanhu vari kutipa nzara ava vanova vana idhi ava vari kuzviziva kuti vapa vanhu nzara. Izvo ndo zvavari kutoziva, uye zvekuti vanhu havachavadi vari kuzviziva kuti vanhu vese havachadi, asi kuti dzangove nharo dzemunhu ari kurwara nemudumbu kuti haaendi kutoireti iyoso otozozviitira. Ndo zvafanana naizvozvizvi, nokuti ava vari kunyatsoziva zvazviri kuita nekwazviri kuenda kwese. Vari kukuziva kuti haiye zvino vanhu havachadi, iye zvino izvi revolution yazouya hot, vari kuzviziva. Asi chokuita hapachina. Zvava zvakatongonaka vangadai vangosumudza maoko nguva iripo, vangoti bodo varume, ngatichione, taimuonera pamwe, ngatichiregai. Asi nenyaya yekuti vakambojaira chazuro, vari kufunga kuti zvichaita futi kuti vanhu vazongoneta. Hai, revolution haineti, nokuti nhamu yacho taiona yakura. Mukatarira zviri kuita maChina nokukuku, ari kuita madiro acho China, zviri kuita vana Chivhayo vacho, vanani vese vari kuita madiro acho China, vana vaiye idhi vari kuita madiro. Munhu wese ane uori ari kuita madiro. Saka isi tiri kuti izvo varume ava vaakuzviona, kamudziya vaakukanzwa manje kuti hapane moto somewhere somehow uri kubvira. Saka isusu serevolution ngatibatanei, tiite chinhu chimwe chete, tifambirane pamwe chete, tiite zvinoda komanda wedu vaGeza. VaChiwenga ndivo vatakatotarisa izvozvi netimu ravo, majeneraro amwe avo, kuti vatigadzirirewo nyaya iyi, nokuti takanzwa vaGeza vachitaura the same kuti haiwa vaChiwenga netimu yenyu tigadzirirei nyaya iyi. Ndimi makavaisa vanhu ava, saka chivabisai tione kusununguka, tione kufaranuka. Hakuna chakanaka chavakamboita kubva pakutanga. Zvinhu zvese anongori manyamamire nerongo. Iye zvino education chayo kuzvikoro hakusisina. Zvangova zvikoro zvimabhiridhingi zvakavakwa zvisina kana chicharinyowa imomo mukati imomo. Hakuchina. Ukaenda kwese kuhealth hakuchisina, zvafa. Iye zvino vanhu havachatotauri, nokuti vanhu vangofa madiro acho China kunge kunonakidza kufa kwacho, kuti angoenda kuhosipitari wongotsunzunya otofa, nokuti pane pasina kana mushonga wacho, pasina anorapa wacho, wangounzirwa kuti ungopinda mubhiridhingi isina kana mubhedha uchivata pasi. Kutorwarira kumba kuri nani, unofa wakasununguka, unofa uchipuwawo bota, unofa uchipuwawo zvimabhanana. Kwete zviri kuitika izvozvi zvekuti munhu anoya kutorwa neambulenzi kunotsvetwa murufuse rwemoto, iye anga achitombori kunze kwomoto akunotsvetwa murufuse. Saka hazvibatsiri, tangova vanhu vari kungogara. Saka tiri kuti Geza revolution haidzokeri shure. Geza revolution ngatibatanei, tiite chinhu chimwe chete, tirambe tichiteerera zviri kuitika, tichitevera, zvinoita chete. Patakaenda kuhondo isati tamboziva kuti ichahwinwa 1979, takanga kufunga kuti vakomana iyi hondo yambofa yakapera bai, asi yakanga yakutopera. Saka izvozvi vanhu vazhinji vari kuti zvizvi zvakapera. Fungai 79, ndo zvakaita saye zvino tatosvika, takutohwina manje totorya nenyama manje. Zvinhu zviya zvatonaka, nekuti hapachina chokumbochema apa. Zvinhu zvanaka, nokuti muvengi watatirwisana akuzviziva uye akuzviona kuti watsva nomoto.